Holyten azvipira kunetsana naWinkyD ati iye ari kuda kumupedza. Abva ataura zvakare akati haana kuda naEnzoIshall nekuti haafariri maimbiro anoita. I won't lie to you. I sent him a message and he saw it. I told him, I need you to read this message 300 times. Ndiri kuda kukupedza. Mangozvinzwira vamwe vabva vangotaura vakati aiwa usakangamwe kuti ndezvewanana zvauri kuita izvi unozviziva wani kuti Winky is the greatest of all time. Ina handisirini ndiri kungotaura zvataurwa mumastreets. Abva anyora akati I never asked the Enzo for a feature because his music is trash. I wouldn't bring artist anoimba zvandisingafariri kulabel kwangu. I feel his music is so mediocre. He is a snake undergrass doing it all over again. Saka ari kuti iye hafariri maimbiro anoita Enzo sezva zvambotaurwa 6 days ago kuti asainwa neSamanyanga. Mukomana ati aiwa kuSamanyanga hatiiti zvana Enzo. Chatunga abva angonyora akati ndiri kublema Kimberly Richards for overhyping Holyten. He is now feeling like he is a Kanye West. Kungoroora munhu anonzi Kim wakutozviona sakanye. Vazhinji vari kurwa vachinyanyira kuenda kusaidi kwaWinky vakati Holyten dei wachizvirega